ndakarwadziwa Jehovha atsamwa zvitema zvakandifuwira pasi ndakachema ndirimo mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andibisa ine padombo ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya andibisa padombo pedyo naye masiko angu asimbiswa pano andizomboputsike ndiri pano domira ndizofika chiremba andiburitsa mumatope andibisa ine padombo ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya andiparweyo rutsa rwerukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andibisa ine padombo ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andibisa ine padombo ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya andiburitsa mumatope andibisa ine padombo ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya ndasiyandiparweyo mumoyo rwekukudza haleluya. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari kuti watisanganisa pashoko raMwari. Tiri kupinda mukati meshoko raMwari tose nemhaka yekuti tiri pedo nokupfigwa kwemutsa. Jesu ari kuuya, asi asati auya unoda munhu wese kuti aponeswe. Musoro wedu wenyaya unoti iwo, can you hear God's voice? Unogona here kunzwa inzwi raMwari? Unogona here kunzwa inzwi raMwari?
mukati menyika muna manzwi akawanda anodana vanhu kune zvavanoda. Vazhinji vanonzwa manzwi avanhu vachienda kumanzwi yawo. Vamwe vanoenda kumanzwi anovadana vonofira ikoko, asi makorokoto vamwe vachagona kunzwa inzwi raMwari vagodzoka kuna Mwari vachiri vapenyu. Ndati unogona here kunzwa inzwi raMwari kana achikudana? Kune manzwi mukati menyika anodana vanhu kumitambo yakasiyana siyana. Vamwe vakadanwa namanzwi anovadanira kuzvibhakera vakaenda kutsiva variko nanhasi. Vamwe vakadamwa kuvavokera, vamwe vakadamwa kumanzwi anodana vanhu kunhabvu kumitambo yenyika ino variko unovawana vakazadza mastadium. Vakadamwa kumanzwi yawo vakaenda, ndo kunoperera mari dzavo. Vamwe vakadamwa kumanzwi anovadana kuvokera wrestling. Vamwe vakadamwa kumanzwi anovakokera kumhanya. Manzwi awa ari kudana vanhu kune zvinhu zverino pasi. Asi zuva ranhasi, hama yangu inodikamwa, ndiri kukudanira kuupenyu hunogara nokusingaperi. Wadii kunzwa inzwi raMwari iwe uchi mupenyu? Kune manzwi akadana vanhu. Vamwe vanodamwa kumanzwi epolitics, vamwe vanodamwa kumanzwi okumabhawa, vamwe vari kudamwa kumanzwi okuinda kudiaspora, vamwe vari kudamwa manzwi okutsvaka mari, vamwe kumisika, vamwe kumachechi amamiracles. Bhaibheri rinoti iro kuna mapsalema 62 pavhesi ra11 kwaina David, Mwari wakataura kamwe ndikazvinzwa ruviri kuti inzwi raMwari. Bhaibheri rinoenda mberi rinoti iro kuna 1 Corinthians chapter 14 pavhesi ra10 tichaverengegwa. Verse 10. Manzwi ana marudzi mazhinji sei panyika. Yes. Hakuchine chinhu chisine inzwi racho. Bhaibheri rati iro manzwi aripo mazhinji panyika, hakuna inzwi risina inzwi raro. Kana rikarira riri dare, unonzwa kuti iri dare rinokokera vana vechikoro kuuya kuzvikoro. Kana ukarira hwamanda sakare kwaIsraeri, unonzwa kuti hwamanda iyi iri kurira ndeyekudanira vanhu kuhondo. Ukanzwa imwe hwamanda yaidanira vanhu kuzonamata Mwari. Kana muri mukutaura mupasi rino iri, ukanzwa pito dzichirira kumasande kumanhandare, unonzwa kuti inzwi repito yebhora. Ukanzwa iri huta chichema mukati merod, uchifamba mukati mezhira, unogona kuziva kuti ingozi iri kuuya ndiri kuidzura. Kana ukanzwa manzwi ehuta dzakawanda, mota dzose dzichirova huta, mukati mukazara vanhu mapickup, unotoziva kuti idzi huta dziri kurira nokuchema. Chikonzero paita muchato, vanhu vari kufara. Zuva ranhasi hama inodikamwa, ndatini unogona here kuhwa ihwi raMwari? Inzwi raMwari riri kudana vanhu vari muchitema kuti vauye kuna Mwari, Mwari agovaregerera, agovatora kuva vana vake. Unogona here kunzwa inzwi raMwari? Nyika ino isati yakuva, newe usati wafa, uchiri mupenyu, gona kunzwa inzwi raMwari, nokuti riri kudana munhu wese kuti aponeswe. Hakuna munhu waSatani, hakuna munhu wakasikwa nenyika ino. Vanhu vose vakasikwa naMwari. Saka Bhaibheri, shoko raMwari, rino mubvunzo unoti unogona here kunzwa inzwi raMwari? Matthew chapter 7 verse 24 tichinda kuna 28 pana mashoko makuru. Verenga. Verse 24. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akaita, ungafananidzwa nomurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyi ikasawa. Chikonzero yakanga yakatewa paruware. Amen. Mumwe nomumwe unonzwa, mira ipapo. Bhaibheri rinochaenda mberi. Mumwe nomumwe unonzwa inzwi rangu akaita zvinoreva inzwi raMwari, wakafanana nomurume wakachenjera
wakavaka imba yake paruware, mvura zhinji ikavuya, mitutu ikarova, imba iyo ikasawa, chikonzero yakavakwa paruware. Hama yangu inodikamwa, Bhaibheri rotaura umwezve unonzwa asingaiti. Tega paverse 26. Verse 26. Do mumwe nomumwe dowaka unonzwa mashoko angu awa akasaita, ungafananidzwa nomurume benzi wakavaka imba yake pajecha, mvura ikavuya idowaka, mvura ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikasawa, chikonzero kukava kukuru. Rega ndikuudze mudikani, Bhaibheri shoko raMwari rikutaura navateereri vaviri vari mukati menyika kana vari mukati medzima chechi. Kunongova navateereri vaviri, vanonzwa vachiita nevanonzwa vasingaiti. Jesu watiye, mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akaaita wakafanana nomurume wakachenjera. Hama dzangu dzinodikamwa, fanana nomurume wakachenjera. Kuichinoi kuchenjera? Kutya Jehovha ndokuvamba kwenjere. Vakakomboregwa vanotya Jehovha. Shoko raMwari rainda pachena ratiro, mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu akaaita unofanana nomurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware, mvura ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, yakarova imba haina kuwa. Asi unonzwa shoko asingariiti, unofanana nomurume benzi unovaka imba pajecha. Jecha harinetsi kuvaka, unotopora nyangwe namavoko, nyangwe kuvaka unonoki kupedza. Vakomana vaviri vakavaka, wakavaka paruware wakavaka pajecha wakavaka. Little did we know kuti umwe wakavakira pajecha. Hama yangu inodikamwa, Jesu haasi kutaura namabuilders, ari kutaura navatendi. Umwe unonzwa achiita nounonzwa asingaiti. Vakakomboregwa anoti kana vanzwa shoko raMwari vanoita sokureva kweshoko raMwari. Hama yangu mudikani muteereri, wadikiita sokureva kweshoko raMwari. Vari pane chikristu chapajecha, chikristu chiri nyore nyore. Vanodya zvose, vanopfeka zvavanoda, vanowana sokuwana kwavo. Havadi marestrictions, havadi mitemo yaMwari. Vanoda kunamata vakafara, vasina chavanoina Mwari usaita. Vanoita zvose. Chikristu chapajecha, kunamata uchiita upombwe, kunamata uchimwa doro, kunamata uchirova mukadzi, kunamata uchidyisa murume, kunamata usingadi mitemo yaMwari. Hautsvaki zhira, hautsvaki zvinoreva shoko raMwari, asi wanzwa shoko akaita sokureva kweshoko, munhu unotevera shoko raMwari. Ndovoga vachaenda kudenga pakuuya kwaJesu. Rega ndikuudze munhu waMwari, munhu wakachenjera, munhu anogona kuparadzanisa zvokwadi nenhema, munhu anogona kuparadzanisa zvinenge izvo ovona kuti hazvisi izvo, amezha neshoko raMwari. Vakakomboregwa vanoti kana Mwari ataura vanoita sokureva kweshoko. Munhu unonzwa achiita ndiye uchaponeswa. Vanhu vachaita shoko raMwari ndo vachaiva navaMwari. Shoko raMwari rinotiro vanhu vachavakira padombo. Dombo ndi Jesu Kristu, ndiye dombo remakore. Shoko raMwari riri pachena. Vanhu vakachenjera havaiti sokureva kwabhishopi, vanoita sokureva kweshoko raMwari. Havaiti sokureva kwaprofeti, vanoita sokureva kweshoko raMwari. Vanhu vakachenjera havaiti sokureva kwamufundisi kana kwapasta wechechi yake, vanoita sokureva kweshoko raMwari. Vanhu vakachenjera havaiti sokureva kwagosa kana kwamuvhangeri mukati mechechi, vanoti that says the Lord. Vanotevera zvinoreva Mwari. Vanhu vachakachenjera havaiti sokureva kweshamwari dzavo, vanoita sokureva kweshoko raMwari. Vanhu vanei vakachenjera havaiti sokureva kwehama dzavo, vanoita sokureva kweshoko raMwari. Hama dzangu dzinodikamwa, vakakomboregwa vachavakira pana Jesu. Havaiti sokureva kwedzihurumende. Dziripo hurumende dzazarura chingochani kuti murume nomurume ngavachate, asi vanhu vachaenda kudenga vanoita sokureva kweshoko raMwari. That says the Lord. Mabasa chapter 5 verse 28. Tega munhu waMwari. Verse 28. Achiti takakurayirai zvikuru, murege kudzidzisa. Ndivana Peter vakanga vanzi musaparidza
mazadza Jerusarema nokudzidzisa kwenyini Tida kuti ropa romunhu uyu ya riuye pamusoro pedu. famba munhu waMwari Zvino Petro waka navapastora vakati kudii vakapindura vakati tinofanira kuteerera Mwari. Haleluya. Apa pakanaka apa kwaiva naPauro naPetro vakati vadamwa vakakakatigwa kumatare kukaiva komena musataura nezita raJesu hatidi kana kurihwa nokuti zita raJesu rinoti usanamata vakafa, zita raJesu rinoti wana mukadzi umwe, zita raJesu rinorambidza vanhu kudya zvose. Bhaibheri rinoti iro vakarayigwa musataura nezita iri. Ivo ndokubva vativo tinofanira kuteerera Mwari kukunda vanhu. Kwai vakarayiwa vakatsindigwa, kwai vakati hatimboregi. Vana Pauro, vana Peter vakaramba vachiparidza vhangeri kusvika vakomana vabatwa vakaroga maningi, shamu dzikadandira kumisana, misana ichisina ropa. Vakomana vana kumira vakati I will go. Regai ndikuudzai madzinodikama, Jesu uri kudana vanhu kuti endai nevhangeri. COVID-19 iriko, kusina iriko, paridzai vhangeri, nyango pamafoni, nyango pamamedia, nyango pamaTV, paridzai vhangeri. 42 inoti kudii? Vakamunzwa. Yeah. Ipapo vakati vavadana vaapostoli vakavarova maningi, vakavarayira zvikuru musataura nezvezita raJesu, vakavaregedza tega munhu waMwari. Vakabuda pamakurukota vachifara. Vaifarirei zvavakanzi vakafanira kuzvidzwa nokuda kwezita raJesu pazasi munhu waMwari tega. 42 havana kurega kudzidzisa nokuparidza zvaJesu dohaka kupi mutembere kana kudzimba dzavo. Iyo zvatiri kuparidza zviri kupinda mumba mako. Wakavata wakaita gaga manhede, uri kuriwa shoko, uri motikari yako, uri kuriwa shoko, uri mwana woumambo, unofanira kuponeswa. Regai ndikuudza amai inodikama, ndatini vakadamwa vakanzwa inzwi raMwari havamiri nokuti pane wataura, vanoramba vachiinda mberi neshoko raMwari. Vakakomberegwa vanoti kana Mwari ataura vanoita sokureva kweshoko raMwari. Regai tiinde mberi vanhu vaMwari. Kana Mwari achinge ataura unoita sokureva kweshoko, ndo vakavakira padombo. Kana Mwari achinge atizvo wana mukadzi umwe, unotoreresa Mwari uyu ukawa akanyora kuti zvazvina kunaka kuti munhu aite agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Waitoreva kuti wana mukadzi umwe, haana kureva kuti ita vaviri kana vatatu, haana kureva kuti vatana mainini, no. Haana kureva kuti tora house girl, kwete. Haana kuti tora pfambi, kwete. Kana Mwari ati ita murume umwe, haana kureva kuti vatana baba munini kana nasekuru. Unotoreva murume umwe, nyango akaenda Joni umumirire, nyango akaenda America umumirire, kusvika muchato wagugwa kana pasina waita nzenza, nyango ukawa kuti wakarovora. Vakakomboregwa vanomira nomurume umwe nomukadzi umwe. Bhaibheri shoko raMwari kana rati ita mukadzi umwe, anotimira naiyeye, ude iyeye, nyango akakunyima bonde, mirira iyeye, usaita upombwe. Umude akadaro achigona kubika, asingagoni mude akadaro, mude ari mukitchen, mude ari mugarden, mude ari mumunda, chero achifamba nyango akatsamwa. Shoko raMwari rinoti ida iyeye. Newewo mukadzi dika, dika munhu waMwari. Variko vanonzi vakadiwa, murume akatenga machokoleti akafugana akapawo mukadzi wake achiti nhasi ndoita gumo. Mukadzi unoti nhasi zvatanga, une nyaya yako, reva kana wava nechana mudondo. Munhu waMwari dika, tendavo kudika ikuona kuti mwana wavanhu wazviparira akiitira zvakanaka. Pamwe mamodha sadza uri nhasi hauzvigezesi, ndokugezisa mavoko, ukageziswa nomurume fara uzati zvatanga rini. Dika munhu waMwari, haikuona kuti nhasi hakuvatwi kusvika wareva nyaya yako. Izvi handakumbozviona. Shoko raMwari rinoti rudo ngaguvepo pakati pomurume nomukadzi, zvokuti Kristu kana akatarira uno ndio muchato wandakareva. Vakakomboregwa vanotendeuka vachidanana, vakakomboregwa vanotendeuka vachiregererana, votanga kuita sokureva kweshoko raMwari. Regai ndikuudzai vanhu vaMwari, ndatini kana ukatarira Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro vazhinji vari kuramba mitemo yaMwari tega yaunayo. Deuteronomy chapter 4 verse 12.
Zvino Jehovha wakataura nemi. Jehovha wakataura nemi ari mukati momoto. Makanzwa inzwi namashoko. Hamuna kuona kuti wakadini. Doka. Makanzwa inzwi roga tega. Wakadudzira sungano yake kwamuri. Yakakurayira kuti muite. Iyo mirayiro ine gumi. Akanyora pamuhondefa maviri amabwi. Mwari ngavongwe. Bhaibheri rinotiro wakaburuka ari mugomo reSinai. Makabona moto mukanzwa inzwi ramashoko. Unogona here kunzwa inzwi raMwari mudikani. Kwayo makabona inzwi, makanzwa inzwi chete. Asi hamuna kuona kuti wakanga akadini. Ipapo wakadudzira sungano yake kwamuri yaakakurayirai kuti muite iyo mirayiro ine gumi. Akainyora pamahondefa maviri amabwe. Hama yangu inodikamwa, inzwi raMwari kana warinzwa rinokudanira kunamata Mwari, rinokudanira kuzvikomborero zvaMwari. Kana uchinzwa uchida kunamata, wadamwa naMwari. 1 Samuel chapter 3. Pana mashoko makuru pavhesi ra1 wakatarira kuna 10 unonoguma pana 6 inoti tega munhu waMwari. Zvino mwana Samueri waibatira Jehovha pamberi paEri. Dohaka shoko raJehovha kashomanene. Mwana Samueri waibatira Eri kwai mazuva yawo shoko raMwari rainzwikwa kashoma. Kwasi Samueri waibatira Jehovha pamberi paEli mutana wainzi Eri. Tega munhu waMwari. Jehovha wakanga asingazvirevuru. Come on. Waka nenguva iyo wakanga avatepa nzvimbo yake. Amen. Meso ake akanga ava nobutara obonera madzengerere. Asinganyatsobona zvakanaka. Famba munhu waMwari. Mumwe waMwari usati wadzimwa. Mwenje waMwari usati wadzimwa naSamueri. Come on. Akanga adi avatapa nzvimbo yake. Pane areka yaMwari. Jehovha akadana Samueri. Haleluya. Ndopandada. Terera munhu waMwari. Kwai mwenje waMwari wanga usati wadzimwa naSamueri. Gara uno mwenje mukati mokurarama kwako. Samueri aiva chikomana chidoko. Ari jaya pamazera avakomana vadoko. Pamazera avasikana vadeki. Mwenje waMwari usadzima pauri. Usafamba uri chapa. Usafamba wakashama sokune yahusi munhu waMwari. Vakakomboregwa vanoziva kuti mwenje waMwari unofana kupfuta panziyo dzandoterera. Unofana kupfuta pavakomana vandinavo. Hauvati pose pose. Hauwadzi nomurume wose wose. Unomirira muchato. Mwenje waMwari unofana kuva pauri. Chero wavamvana, chero wakarambwa, mwenje waMwari ngauve pauri kusvika Mwari akukomborera neimwe stage yaunofarira. Bhaibheri rinotiro waivete panzvimbo yake. Mwari akadana Samueri. Haana kudana Eli. Musi uyu usiku Mwari wakadana Samueri. Tega munhu waMwari. Mwari wakadana Samueri. Come on. Verse 5. Akamhanyira kuna Eli. Akati, ndiri pano hangu. Nokuti mandidana. Eri akati handina kudana hangu chivata hako. Iye akaenda kundovata futi. Jehovha akapamazve Samueri akamuka ndoaka munhu waMwari akati ndiri pana hangu nokuti mandidana. Uri kuona here zviri kuitika? Handina kukudana. Handina kudana mwanangu. Chivata hakozve uchadzokorora pavhesi 6. Bhaibheri rinotiro mwenje waMwari wanga usati wadzima naSamueri. Mwari akadana Samueri. Unoziva here kuti mweya wokuda kunamata uri mauri ndowaMwari. Mwari ari kukudana. But panapa ngatitendei Mwari. Shoko raMwari pamazuva awa rakanga richinzwikwa zvishoma sapamazuva edu. Shoko raMwari harinzwikwi zvakanyanya. Kunonzwikwa shoko ren'anga, kunonzwikwa shoko ramadhiri, kunonzwikwa shoko ramaprofita enhema, kunonzwikwa shoko reCovid-19. Hakuna unofamba asina chidhende pamuromo. Hazvina kuipa zvakanaka. Asi dai ariwo machengetero atinoita mutemo waMwari, vanhu vaiponeswa, nyika yedu yaikomboregwa. Ndati pamazuva edu shoko rinonzwikwa maningi nderamaboyfriends namasmall house. Shoko rinonzwikwa kuvana vechidiki nderamadrugs. Shoko rinonzwikwa nderokuita upombwe. Denotanzwa inzwi raMwari taingaponeswa vanhu vaMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro shoko raJehovha
rakanga richinzwikwa kashoma mumazuva okupera korungano. Jeremiah chapter 6. Mugorungano gwerino-pasi denowanamatira kunzwa inzwi raMwari. Tega verse 10 munhu waMwari. Jeremiah chapter 6. Tega ndakupa ipapo. Jeremiah chapter 6. Yeah. Pavhesi ra10 pane mashoko andoda kuti muteerere kuti pamazuva edu Jehovha ari kutaura nesu. Anoda kuti tinzwe inzwi raMwari. Verenga verse 10 munhu waMwari. Ndichataura naniko nokuvapupurira vanzwe. Dohaka tega tererai nzeve dzavo hadzina kudzingiswa, havagoni kunzwa. Tarirai shoko raJehovha rava kwavari sechinhu chinodadigwa. Dohaka havarifariri. Wawaire kuti tererai nzeve dzavanhava hadzina kudzivigwa vanzwe. Tiri kudana vanhu pamazuva okupedzisira apo vanhu vari kugwara nokufa. Wadii kunzwa inzwi raMwari. Namatira kunzwa inzwi raMwari. Uchiri mupenyu, uchakagwinya, uchigere navana vako. Namatira kunzwa inzwi raMwari. Bhaibheri rinoti iro mukomana akadamwa. Paaidamwa mistake yaiita mukomana uyu, wainda kuna Eli achifunga kuti muprofita Eli Mwari unaye. Rega ndikuudze pachena munhu waMwari. Pakutanga kwaEli, Eli waifamba nezhira dzakanaka. Mberi uko akatsauka pazhira yaMwari, akasarayira vana vake. Mwari akatsamwa. Eli akanga achiviga zvivi zvavana vake. Mwari akati handichatauri naye futi zvimwe. Una mufundisi wako, una profeti wako wawanga uchivimba pamwe waifamba naMwari. Panotsauka hupavoni, vakakomboregwa vanofamba muzhira yeshoko raMwari, vasina kutsamhira pamufundisi, vasina kutsamhira pana profeti, vasina kutsamhira pana muvhangeri, vasina kutsamhira pana Eridha. Tsamhira pashoko raMwari. Bhaibheri rinoti mufana uyu waimuka achienda kuna Eli. Waiti Eli namakore okuwanda achiri mubasa raMwari haangavi wakarashika. Izvo Eli wakanga atatova zuru rakapinda nyoka. Mwari wakanga atama nechekare. Atooneka kuna Eli. Hama dzangu dzinodikamwa, ndinowa urombo. Vazhinji vakatsamhira pavafundisi, vamwe vakatsamhira pachechi, kuti chechi yedu inoti. Kwete munhu waMwari, iti Bhaibheri inoti. Nyange vanhu vazhinji vakaita zvinoreva chechi yaunopinda, kana zvisi mubhaibheri usatevera. Tevera shoko raMwari. Wanga akatsamhira pana Eli. Izvo Eli wakanga expire. Mweya waMwari watama kare. Varipo nhasi vanei vaprofita, nhasi dzavan'anga. Nokuti COVID-19 vaikonewa. Zvakawanda vazvikonewa. Ukavategera mushoko raMwari, vanofoira pazvimabhenchimaki zviri mushoko raMwari. Usatsamhira pamunhu waMwari. Wadii kutsamhira pashoko raMwari. Shoko rinoti Samueri waimuka achienda kuna Eli. Oti ndavuya nokuti mandidana. Makorokoto kuna Eli. Haana kuti ndienda kudana. Asi vaprista vanhasi, navafundisi vanhasi, navatungamiri vanhasi vanoti shuwa ndindakakudana, ndindakakunamatira. Iwe kuda Mwari kwawatanga, ndiMwari wakakudana. Haisi chechi, haasi mufundisi, ndiMwari akakudana. Mukomana waimuka achienda kuna Eli. Ndavuya nokuti mandidana. Ukaya ndakukudana mwanangu, inda unovata. Akadana zveMwari. Ndavuya nokuti mandidana. Kukaya ndina kukudana, enda unovata. Vanhasi vanoti ndini ndakudana. Asi kana uda kuziva kuti havana kutumwa naMwari kukudana, vanopa mitemo yavo, vanopa zhira dzavo, vanopa baptism dzavo, vanopa marriage dzavo, vanopa zvokudya zvavanoda, vanobva pamutemo yaMwari wakaitaura nenzwi rake. Kana uchirava Isaya chapter 9 pavhesi 16 pane mashoko makuru. Tega munhu waMwari. Yes sir. Nokuti vatungamiriri vavanhu ava vanovatsaukisa, vanotungamirirwa navo vanoparadzwa. Hama dzinodikamwa, Bhaibheri shoko raMwari rinoti vatungamiriri ndo vatsausa vanhu. Vanhu vanotungamirirwa navanhu vakatsauka vachaparadzwa. Kana bofu, ndo zvinoita Matthew 15, rikatungamirira rimwe bofu, ose anowira. Usaendako, inda kuneya ndakupa. Kana bofu rikatungamirira rimwe bofu, kwai ose achawira mugomba achafa. Hama dzangu dzinodikamwa, iwe uchiri mupenyu, pfungwa dzichiri kushanda, wadii kudzokera mushoko raMwari,
uifanane nevarume veBheria pana 17 dzamabasa dzaiti veBheria vakanga vakanaka kunda veTesalonika. Kwai vaiti kana Pauro akatega shoko vasati vatenda vainda mberi vondodzidza mubhaibheri kuti zvinhu zvaparidzwa zvirimo here kana vakazviwana zvirimo. Pavhesi 11 inoti vakatenda nomwoyo wose shoko raMwari, varume vaikudzwa navakadzi vakabhabhatidzwa vagamuchira shoko rechokwadi. Unogona here kunzwa inzwi raMwari mudikani kana uchidzidza pana Samueri ipapo chapter 3 verse 6 ina mashoko makuru kwazvo. Pana Samueri toda kuti timboikokota mbichana. Pavhesi ra6 tanzwa kuchinziko Samueri wakaenda kuna Eli akandiri pano nokuti mandidana. Eli akati chiverenga 7 handina kudana mwanangu chinda unovata. Verse 7 asi Samueri wakanga achigere dohaka rakanga risati ramuzarurigwa ka kumuziviswa. Wawaire kuti sei Samueri aenda kuna Eli kwai anga asati aziva Mwari. Unoziva mwoyo wokuda Mwari whether chechi ipi yauri ndi Mwari wakakudana but hausati waziva Mwari. Ukaenda pana 1 John chapter 2 verse 3 inoti ndo zvinotizivisa kuti tinomuziva kana tichichengeta mitemo yake. Verse 4 uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake murevo wenhema zvokwadi haizi maari. Kuziva Mwari kuchengeta mitemo yaMwari. Bhaibheri rinoti Samueri wakanga asati aziva Mwari. Number 1. Number 2, shoko raMwari wanga asati ariwisisa. Vakakomboregwa vanoti kana vonamata vanoda kuwisisa shoko raMwari. Usada kuwisisa mutungamiriri, wisisa shoko raMwari. Shoko kana rati rodo harimwiwi, wisisa shoko. Kana shoko rati rega upomge, wisisa shoko. Kana shoko raMwari richiti namata Mwari anokunzwa, usapuwa mvura namatombo. Wisisa shoko. Usawisisa munhu ukawisa munhu unokurasha. Bhaibheri rinoti that's why Samueri aenda kuna Eli. Kwai Eli nemhaka yekuti Mwari wakanga atama asi Eli ndomudira chunichi wakati mwanangu inda unovata inzwa pasasi tega munhu waMwari. Pavhesi 7 yanga yapera ukaenda pana 8 come on inzwa akapamazve wechitatu akamuka akaenda kuna Eli akandiri pana angu nokuti mandidana amudana gwechitatu tega. Eli akati kudi akaziva kuti Jehovha anodana mwana. Amen. Akati chinda unovatako kana akapama kukudana udavidze uchiti. Come on. Hallelujah. Tega munhu waMwari. Hallelujah. Akaenda akandovata Mwari wakadana zvere. Come on 10 akapamazve akadana sanguva yapakutanga akati kudi Samueri dohaka tega munhu waMwari dohaka akati taurai henyu muranda wenyu. Mwari ngaavongwe. Rega ndikuudze munhu waMwari usaneta nokuda mwana Mwari. Wakadamwa kusvika gwasvika gwechitatu norwechi4 achingodamwa achimuka. Deno vaiva vamwe vakaramba varipo vanhu vachafa vari munhema vachiti handiti hure ramachechi. Akadamwa naMwari akawana vanomwa doro vanonamata vakafa vanonamata munhu muprofiti ndiye unopfugamigwa havafugamiri Mwari. Mwari unopama kukudana. That's why une nyota yokunamata. God is still calling you. Ari kukudana. Usateerera mashoko avanhu, teerera shoko raMwari. Mwari wakati kudini kusvika anziye kana iko zvinodama munhu waMwari iti taurai henyu muranda wenyu anonzwa. Vakakomboregwa vanoti kana vadamwa vanoti Mwari taurai henyu muranda wenyu wakateerera. John chapter 9 tega munhu waMwari tega yaunayo. John chapter 10 come on pavhesi ra4 na 16 na 27 ina mashoko makuru kwazvo. Come on. Kana abudisa makwai ndi Jesu. Come on. Anomatungamirira famba anomutevera nemakei anoziva inzwi rake anomunzwa omutevera. Unogona here kunzwa inzwi raMwari patiri kuparidza apa? Kana uri waMwari inzwi raMwari uri kurinzwa riri kukudana ende hausari wakadaro unosara waponeswa
tega pavhesi 16 pane mashoko makuru kwazvo. namamwe makwai ndinawo Namamwe makwai ndinawo asati edanga rino iwo ndinofanira ya kuuyawo ndichauya nawo achanzwa inzwi rangu richava boka rimwe. Mwari ngaavongwe. Tarira pavhesi 27 kukai makwai ndinawo achanzwa inzwi rangu achava boka rimwe nedanga rimwe. Kana Mwari oponesa vanhu vari kuAmerica, Australia neZimbabwe nevari kwachivi, uchaponesa vafanana pakuchengeta mutemo yaMwari, vafanana pakufamba nezhira yaMwari, vafanana pane zvavanodya zvakarayigwa mushoko raMwari. Verse 27 inoti makwai angu anonzwa amen, haleluya. Yakanaka iyi. Kwai makwai angu anonzwa inzwi rangu uye ini anondiziva uye achanditevera. Mbotega pa chapter 9 verse 47 pana John ipapo chapter 9 verse 27 panozipa do wakamuteereri. Chapter 47 ina mashoko makuru. Chapter 9 tega pa chapter 9 munhu waMwari. Bhaibheri ina mashoko akatinakira. Verenga munhu waMwari apa ipo, regai ndiverenge pano. Kukai uri waMwari unonzwa mashoko aMwari, imi hamunzwi nemhaka iyi nokuti hamuzati muri vaMwari. Vhangeri yatiri kuparidzai inonzwikwa chete navanhu vaMwari. Vari vaMwari vanonzwa inzwi raMwari, vasiri vaMwari havanzwi inzwi raMwari. Pandiri kupendera mbaridzo ino ndinoziva kuti kana uri wokuponeswa raMwari watorinzwa uye watorifarira. Vakakomboregwa vacharigamuchira, vakira padombo, kuvakira paruware, kunzwa nokuita. Kana wangoita zvakareva shoko, wavakira padombo, Jesu dombo ramakore. Nyange kukavuya miedzo haubvi pana Mwari, nyange kukavuya gwere haubvi pana Mwari, nyange ukarambwa nomurume haubvi pana Mwari, nyange zvikadhuva ucharamba uri pana Mwari. Shoko roti kana uri pana Mwari, kumbira uchapiwa, tsvaka uchawana, gogodza unozarurigwa. Unogona here kunzwa inzwi raMwari mudikani? Vakakomboregwa vanorinzwa tega munhu waMwari. Mapisarema chapter 95 verse 7 inoti come on, nokundiye Mwari wedu, isu tiri vanhu namakwai oruoko rwake. Nhasi dai machinzwa, haleluya. Kwai isu tiri vanhu vakaitwa noruoko rwake, navanhu vanofudzwa noruoko rwake. Nhasi denowanzwa inzwi raMwari. Hama yangu inodikamwa, unogona here kunzwa inzwi raMwari? Inzwa kunandanzwa kunakisa muimbi unodaro Jesu waponesa. Ipa inzwi pamweya, Jesu waponesa. Nyangwe napaguva imbirai, Jesu waponesa. La sister ndiyo muimbi unoti ipa inzwi pamweya, Jesu agoponesa. Vudzai ndudzi dzose kuti Jesu unoponesa. Hama inodikamwa, zvakazarugwa unotiye tichinda pana John chapter 5 verse 24 panosipa. Verenga munhu waMwari. Verse 24 tega. Zvirokwazvo ndinoti kwauri dowa inonzwa shoko rangu nokutenda wakandituma uno upenyu. Unonzwa shoko, inzwa inzwi raMwari nokutenda wakatuma Jesu uno upenyu usipazasi, uno upenyu usingaperi. Hawi mukutongwa, wabva murufu wapinda muupenyu. Haleluya. 25 zvirokwazvo ndinoti kwauri nguva inovuya nazvino yatovapo. Vakafa vachanzwa inzwi romwanakomana waMwari, vanonzwa vachararama. Hama inodikamwa, kana uri mupenyu iwaiwira Jesu, kana wanzwa inzwi raMwari, inzwi iri ishoko raMwari. That says the Lord. Ukatevera shoko raMwari, wanzwa shoko raMwari, nyange ukafa wachengeta shoko raMwari, Jesu uchavuya acharidza hwamanda. Vari mumakuva vachanzwa vakafa nokuti vakamborinzwa vari vapenyu. Saka Bhaibheri chitiro, munhu wanzwa shoko raMwari, nyangwe imi muchiti wafa, denga rinenge richiti wavata nokuti pakurira kwehwamanda vachanzwa inzwi raJesu richiti mukai. Vose vari mumakuva vachamuka nemiviri yavo vachiti ndiye Ishe watatamirira. Manguva ino munhu teereri wakateerera shoko iri,
ndinoziva kuti unoda upenyu usingaperi. Unogona here kunzwa inzwi raMwari. Zvakazarurwa 3 vhesi ra20 inotarira ndimire pamukova ndichigogodza, kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura, ndinopinda kwaari ndorayira naye, naiye neni. Wadi kuzarura musuosho wemwoyo. Jesu apinde, akapinda unokupa mufaro, akapinda unorapa vanogwara moyo, akapinda unokupa zvinodikanwa nomwoyo, unokupa direction youpenyu, uchavenga chivi, wofarira kururama. Varipo here vanoti pakati pedu, ini ndoda kunzwa inzwi raMwari. Zaruraivo mwoyo wangu, iwe ndiwo unozarura. Pindai Jesu, kana chiri chido chako, zarura mwoyo. Simukira Jesu nomwoyo wako, simudza ruoko ugere pauri uti ini ndoda kunzwa inzwi raMwari. Manzwi awanda mukati menyika, amamirako, avanhu vanoita masaramusi neshoko raMwari. Asi varipo vanoti indoda kunzwa inzwi raMwari. Musi unovouya Kristu unotora voga vakagamuchira shoko rake, vakanzwa inzwi vakaita. Ndoda kunamata newe, ngatidzorei uso tinamata. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu toda kutendai. Vanhu venyu vanzwa inzwi renyu, vachanzwa vakaita, ndo vamuchanyora mubhuku roupenyu, ndo vachaiva navenyu. Tichengetei munyika yazara ugwere, yazara rufu, yazara confusion. Tinzwe inzwi renyu roga, tiritevere. Taritevera tinowana upenyu usingaperi. Vanonoka kuuya, vanzwa inzwi renyu, vakomborerei, vapei zvinodikanwa nemwoyo, nokuti vanzwa inzwi renyu vakariita. Idzi ndo shamwari dzenyu nehama dzenyu. Muzita raJesu tinonamata, amen. Uchiwenaka kenyi uchirara, uchiona mushawa wepetko, ukaumire upfeke chishangu, chimbi dzangu yakupfura. Ndudzi dzenyika dziri kunyongana, dziri kubvunda kwazvo nekutya. Inzwa makumbo engoro dzobvunda, uchiwenaka usanonoke, usanyengedzwe nezviro zvenyika. Rufaro rwayo runopfuura, ziya ruchiva nepfuma yepasi. Uchiwenaka chisiya zvese, ndisa musoro ziso ritarise, uone mbiri yaJesu mambo. Ona kupenya kwake kumakomo, uchiwenaka imba ufare. Ona ndisa musoro ziso ritarise, uone mbiri yaJesu mambo. Ona kupenya kwake kumakomo,